mbuya venyu nanasekuru vanoroya vakagona kukanda mashoko avo kumarriage iwe uchiri kamusikana kakadai. Regedza kupinda mudhei risina mazwi. Ndotsaka mumwe akati, this is the day that the Lord has made, I will rejoice. Richangotanga akati ndichafara kusvika manheru. Mumwe akachema pakati peusiku nekuti dambudziko ranga rapfuta moto, akati kuchema kungavepo usiku asi mufaro unoya mangwana. Nekukanda mafaro kuti kana pano ndazvishaya hazvireve kuti mufuture hazviko. Ndinodzika zvakanaka naka. Usapinde muzuva risina mashoko. Ndosaka makaona ndo strategy yakashandiswa na David. Ndisati ndarwa na Goliath ndofana kugona kutanga ndataura zvandichamuita neshiri dzedenga dzandichapa nyama yake. Kutanga nekudonongodza zvichaitika kuna Goliath usati wamubata.